Kusangana watu kuita zvekare pano paTerare 263 pano kapanjanga nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika hedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti inini ndinge ndichimhanya nekukasika kuti ndikuzivisei manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mwana atisiya muZimbabwe akafa achipondwa kuBotswana. Musikana uyu anga achita zvekutengesera ikoko asi ari muZimbabwe. Zvanoda kuti muiteka dakusirai muchinzwa audio iyo yandatumirwa nevaudzwa zviri kuitika ende musikana uyu akuvigwa nemapurisa eikoko nekuti hama dzake dzashaika. Saka zvandagadzirira video rino iri ndoda kuti kana pane vanoziva hama dzemusikana uyu vataure zvaunofungawo mucomment section and tingoti rest in peace kwaari. Zvinorwadza, mwana anenge akabuda muZimbabwe iyo sove ukama vari kutoti ari kompenyu ari kushanda achadzoka tatarisana neChristmas ari kudzoka izvo mwana akafa kare akuda kutovigwa musi weSaturday. Zvachinzi musi weSaturday ndo parada kuvigwa. So zvada kuti tiite munguva inoyi kuti tisare tichinzwa this audio. Ndichakuzivisai kuti maupdates musabve, stay tuned. Ndatinzwe audio. Murisei so musikana yanza nyonzi Tina ne. So akarepewa musi weSaturday ndobva atorerwa mari yese yanga inayo anza nda zvokutengesa mabhero kuBotswana. So akabva ashiya baiwa nebanga akafira mumba musi weSaturday. Saka polisi yekuBotswana yati iri kuviga munhu nhasi. So kubva musi weSaturday kusvika nhasi azoonekwa nezuro angatoputika nezuro because mongozo kuri kupisa. Saka government yekuBotswana yati yakuviga munhu but vanhu varongotsvagawo hama dzake kuti vadzivise kuti munhu akatoshaika asisiko ndeuyu anetopiwa icho. So vanomuzivawo oro vanoziva hama dzake please tibatsirewo because munhu ataura nyaya iyi ari kuBotswana right now ari mune rimwe group remadzimai randiri. So kana pane vanomuzivawo please tibatsirewo. Tambozama kutsvaga pamukuru sofa hapana zviri kubuda pamukuru. Iye mafoni anzi anga asina anga nechimbudzi then chimbudzi chacho manumbers ese ari kufoniwa akanzi bhudhi ekuzimu haasi kupinda. Thank you. Zvakaoma, zvinorwadza. Ndinofunga mazvinzwira mufiro wakaita Tina akatanga arepwa akabirwa zvese zvainge anazvo. Mari yachona yainge ashanda yakabiwa and then bva abaiwa nebanga. Zvinosirisa. Inini mashoko anoda ngokuzivisai kumhuri yeZimbabwe. Dai zvaibvira Tina wamukira avo vakakuraya warwa hondo dzako wega. Veukama veduwe ndatibatsiranei kushare this video kuhama neshamwari. Tina hama dzake dzizive kuti Tina akafa nekuti havasati vakuziva. Saka ndatisharei this video kuma WhatsApp groups kupi nekupi video iri tenderere munyika ino yeZimbabwe ende tise malikes zvinobatsira kuti video rino rifambe. Veukama vawanewo hama dzavo. Hazvisi kudirwa mari izvi zvekushare this video nekulika. Tipinda mune imwe story. Nezuro ndakaposta video remukadzi ane 16 years akatengesa mwana naamai vake. Mukadzi uyu namai nyakubereka vakatengesa muzukuru, vakawira nemwana wavo vakatengesa muzukuru $180. Vatengesa muzukuru uyu vakabva vatanga kunyepera veukama kuti mwana nemaneighbors kuti mwana akafa achisipo nekuti mwana sikana wavo anga alimboonekwa ane nhumbu vavanyepa kuti akafa. Zvisinei vakazobatwa vakataura chokwadi kuti zvisinei mwana takamutengesa edu $180. Inzara here, chimwe tsvina here kubata vana veZimbabwe. Imwe nyaya ndezvomuzora nhasi inyaya yaLovemore Sithole. Lovemore Sithole murume iye ane 37 years. Murume uyu anga achigara kuBotswana. Achigara kuBotswana udaro muZimbabwe murume uyu akaroora mukadzi wake waakasangana naye ikoko kuBotswana. Aroora mukadzi uyu anga ane mwana mukomana anga aine 6 years. Vaviri ava zviri kunzi vakatogara vese kwenguva yakareba. Mujaya uyu ameno nhamo yakamurova here akaita pfungwa yekufunga kuti atengese mwana wake kumaritualists. Anga ari stepson mwana uyu. Stepfather ndo vakatengesa mwana kumaritualists. Patsika nemagariro munhu akawanikwa ane mwana
wake akambororwa pekutanga, kana wamurora mwana iye mwana wake. Saka ndiri kuti mwana uyu akamutengesa kumaritualist. Murume uyu mwana uyu kumaritualist akabatwa nemapurisa, akazonatsotaura chokwadi kuti hongu mwana ndakamutengesa kumaritualist. Murume uyu ari kupomerwa death sentence iko kuBotswana. Ari kutongwa nemapurisa ekuBotswana ikoko ende ari kuurayirwa ikoko nekuti muZimbabwe hamuna mutongo wekuti death sentence. Ndo nyaya yatarisiva iko kuBotswana ende makeses evanhu vari kubirwa vana akawandisa. Ngatizamei nepatinogona napo kuti vana vedu vari safe, tichengetedze vana. Vanhu vane nzara, varongoti chero zvazvaita chero vararama. Akatengesa stepson. Uri iwe mukadzi amai vemwana uyu unofila sei ndativei nemoyo wekubereka? Ndatimbopfekei tsoka idzidzi kuti uri iwe mubereki wemwana uyu unonzwa sei vichinzwa kunze stepfather vaya vakakuroora ndivo vakatengesa mwana uyu. Tipinda mu-third story. Imwe nyaya ndoenda muzora rasi nyaya yekuSouth Africa. South Africa chakachaya musi weFriday. Date chenge chiti 29. Zviri kunzi negovernment yeikoko. Vanhu vanosvika kuma-thousands vemuZimbabwe munomu vakapinda kuSouth Africa zvisiri pamutemo. Vari kuda kudzoswa kuno kuZimbabwe kudzokerai kunyika yenyu. Takatarisa nyaya iyi iri strict zvaizvezvi. Pane mupurisa umwe anga atopiwa mari yebribe asungwa kuSouth Africa ikoko paborder. Iwewe uri kutambira mari asi pamutemo tiri kuti maZimbabweans akapinda zvisiri pamutemo ndaadzokere kunyika kwawo musi weFriday. Iwo ndipo vari kutambira mari yebribe. Mupurisa uyu abva asungwa. Musi weFriday vari kuvimbisa kuti maZimbabweans mazhinji ngaadzokere kunyika yawo akapinda kunyika yedu zvisiri pamutemo. Hongu vangade kuvadzosa maZimbabweans asi maZimbabweans haanzwisisi, anoramba achidzokera iko kuSouth Africa. Kuya muno muZimbabwe vanoti tinge tichitsvagei zviri nani tiraramire kuSouth Africa ikoko. Chero makatishungurudza zviri nani tinge tiri kuSouth Africa ikoko pane kuti tidzoke kuno kuZimbabwe. Vachisvika kubhodha, vachisvitswa pabhodha, vazhinji vachona vanodzokera. Vazhinji vachona vanodzokera iko kuSouth Africa, havapinde muno muZimbabwe. Iko kuSouth Africa ndiko wavanoona kune upenyu hwakarongeka. Kune vari kuSouth Africa, ndatibhotaurei mucomment section kuti uri iwe wanzidzokera kunyika unodzoka here kuzorima. Yangu yekurima kainei. Vazhinji vari kunzi ndavadzokere kuZimbabwe vatambire Christmas vari kumusha. Ini sahatirari ndichange ndichikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvandakavimbisa kuti ndichange ndichikasika kumhanya nema-updates kana muchinge malaikawo this video raita malikes akawanda. Much love.